Kwaiwai mabuja tauya anhu nhau dzokutanda dzomwedzi uno waKurume. Muchuchisi mukuru Kumbirai Hodzi asiya basa achiti ahwaritsa. Kwai agoreketa kuti ahwara zvokuti akuda kuti ambosiye basa kuti atange apenya. Wamunangagwa wagotiwo kana achinge apenya peno angakone kumisa kune dzimwe nzvimbo dzekuti agosenze nokuti wari kuti iwo achino simba rokuti asenze. Wobato CCC wagomisa zvese zvimwe zvawanga wachida kuti waite nokuda kwokuti wari kuchema mubiya wavo Mboneni Ncube. Wazhinji wafara nozvaireketiwazvi wakati ndo zvinoratidza kuti kana musha wasvipa idi vanhu vanombomira kuita zvese. Asi zvanhu zvatorwadza vazhinji ndezvinhu zvareketiwa nomakwai zvokuti kwai kuno vanhu vorudzi rwechiCCC waenda kunyahwa kwache Mboneni Ncubeyu wakaenda koita kuti vanhu vese ikweyo waite zvavari kuda. Kwai ipapa wamwe wagotoreketa kuti peno wada kutsipika ngozi kuti ireke kugopfuka asi paribe agoziva kuti zviri kuitika. Kwatonzi ipapa naSettlement Chipinya wadzingiwa ikweyo. Heno kuti zviri kumbotekaira sei ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichidini, asi tiri kutofara kuti masangano akazvimira egani opasi rese pabodzipo nomizinda yonyika dzakati dzirimo munyika medu dzatoreketa kuti zviri kuitiwa zvokukubana nevanhu nokunyirana nevanhu zvisvinuba. Wakurudzira kuti wakuru wehurumende waite tusvinu wareke kuramba wachitsikinya tukono. Chiri kutorwadza apo kare nyasi kwaburika masoko okuti kwai vanhu 18 pa16 wakasungiwa nonhau yokuuraya Mboneni Ncube pabodzipo nokuita zvinhu zvokunyirana nevanhuwo CCC. Kwai watakanuhwa vanhu watakanuhwawa tiribe kunyepiwa kuti mbanani, asi zviri kutorwadza. Ipapa unosaya kuti kohokonai watakanuhwa nokuti paribe kana chibodzi chareketiwa nomapurisa. Hurumende yagobuditsayo kuti iyo wabasa wayo wabvumirana zvawakamboreketerana zviya kuti ndo zvinenge zvaakuitika sochibvumirano chomari dzavanosenzera. Aidi wamwe wariwo masangano anomirirwa basa hurumende wagotoreketa kuti paribe zvakadando nokuti wanga warikoba kwakaitiwa izvozvo. Wari kuramba wachindoshingirira kuti wachada kutoti warambe wachienderera mberi nokuramba mabasa. Ticharamba tichiona kuti zvinenge zvichiperera kupi. Hurumende yagoti iyo vanhu vakufanira kubenhuka kumabasa kuti wasenze nguva dzokare. Kwai ipapa kubva nguva dzosere kusvikira nguva dzo14 dzomasikati zvinenge zvaakutofanira kuti ndizvo zviitike. Ticharamba tichiona kuti wachazvipedza chere. Dare remakurukota rehurumende ragoreketa iro kuti riri kuita basa rokuti ritsvake kuti rotengera sei wapwere wari kunyikayo dzakatenderedza Ukraine matikiti ondege okuti wabenhuke kumusha. Heno mabi angu ticharinga tichigotenda kuti wagweda. Gurukota rozvozvichehwa chitando kwairatadza kupindura nyaya yekunenedzehwa nevamwe kuti rakaita basa rokupamba migodhi yowamwe. Ticharamba tichiringa kuti zviri kunenge zvichitekaira sei, asi kwai gweta rache Love Madhuku rakatadza kubuditsa gwaro rokupikisa zvakareketiwazvo. Nyasi mari yonyika yange yagwapo kare ichitenga dhora ribodzi rekuAmerica kana yasvika 121.40 kwapuwa mamirioni 30.1. Kwai kuno kamwana kochivhitivhiti kari kuburika kakwanzi 3K TV, asi vazhinji vagoti ivo karibe zvisvini iko kari kuita karoda kundoteedzerawo zvinhu zviri kuitiwa noZBC. Aidi heno ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichimboita sei, tichagokunyepai kuti tagoringawo tegani.
wari kuteera zvatiri kuita zvokuburitsa vanhu vari kukwikwiza musarudzo kumutasa south kuna misheki mugadza waZANU-PF Lineti Ndoro akazvimira egani pedzisai 1000 weMDC Alliance naRegai Tsunga woCCC. Tizoziva vanhu vari kuda kuvhoterwa. Tiringedzo pasi rese kuSouth Africa haidi wazhinji vari kutoita kuchema kusaya zvokuita nokuti kubva mangwana peturu inenge yakudhura zvaisati yamboita zvokuita marandi anoita 20 noribodzi ano masendi 60 haidi panoita kupfiwa chaiko. Ipapa zvinhu zvese zvakubva zvatotanda kukwira nokutoti paita kunyangarirwa heno kuti warombo wachazvikona chirezvo kuramba wakararamazvo munyikamo. Iyo South Africa pokare kwaiya gonzi yakuda kurambidza vanhu wasiriwo wana muSouth Africa mo kuti watande mabhizimusi maduku. Ticharamba tichiringa kuti wachazvikona chirezvi kana kuti wachaendesiwa kumatariro dzimhosva zvigonzi zvirivo pamutemo. Ticharamba takaringa. Nyika yeUkraine kwaiyagoburitsa kuti vanhu vese wepasi rese vari kuda kuita zvokurwisana noRussia vanokwanisa kuenda kunyika iyi waribe kana mapepa okuti wabvumirwe kuenda ikweyo. Kwai anenge ari kuda kuita izvi, anenge ari kuda kubata futi kuti aite kuhwa hondo wese aiwa akasununguka kuti akundokwire auye ache. Aidi zvakatoita kunaka. Ndofunga kuti iwo maovheti edu anogara kuda kukubana nevanhuwa kana wapwere waya wakanoita zvobhota gezi upenyu wangatoita kupfumbura wakaenda ikweyo. Heno kuti wanozvida chere kana kuti wamirira basi kundokubana nevanhu kwedu. KuCameroon kwaita zvinhu zvanyadzisa nyasi. Kwaipo bhiya rimutungamiriri wenyika ikweyo agoreketa kuti Rigobert Song ndiye anofanira kuisiwa kuti atungamire chikwata chonhabvu cheikweyo. Izvi zvatoshamisa vazhinji. Wamwe wakagoti FIFA kohoko kuramba yakaita kuti jejeje kudando nokutoti inofanira kutoti irekete kuti hurumende yapindira yobva yarambidza kuti Cameroon ireke kugopinda mutambo, asi palibe zvakadando zviri kuitika. Idi zvakatoita kuoma. Heno Samuel Eto'o kuti ari kuzvikona sei mbi yedu. Tiri ipapo zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.